Your views and comments are welcome on the program. Remember to like our Facebook page and our YouTube channel and be the first to see as it happens. Watching TV on the go. Sly Media TV. Building bridges. Your views and comments are welcome on the program. Remember to like our Facebook page. Uyo anogara pakavanzika pewe kumusoro kudenga achagara pasi pemumvuri wamasimba. Ndichati Jehovha ndiye rutiziro nhoo yangu, Mwari wangu ndichavimba maari. Uyo anogara pakavanzika pewe kumusoro kudenga achagara pasi pemumvuri wamasimba. Ndichati Jehovha ndiye rutiziro nhoo yangu, Mwari wangu ndichavimba maari. Chengeta pakushaiwa kwangu, wandinyaradza ndiye Jesu. Wandinyaradza ndiye wandichengeta pakushaiwa kwangu, wandinyaradza ndiye Jesu. Akati ndichadana kwari iye achandipindura. Akati anenge aneni mumatambudziko, akati achandikwira uye ndomuremekedza nondinyaradza ndiye Jesu. Wandinyara saka ndikuona ndakatarisa pazamu renyu titi muri kuzora chii? Pane mushonga wamuri kuisa here? Pane mushonga wandiri kuisa. Mushonga yayo unoita mari ende unowanikwa kupi? Ndakupiwa nevamwe vatiri garimba kubatsira. Vaiti mushonga wechi? Vaiti ndongoti usarwadziwe. So isu tofe pain killer. But iwo kuchipatara ana chiremba havana here kuti kunyange zvakawakamirira kuenda kutheater kuti ribviswe, havana mumwe mushonga yavakakudzai kuti inodiwa ipapo kuti musarwadzikane? Vanokunyorera mapirizi but apa ndasina kunyorerwa. Ndondefa uniswa ropa ubva wazondinyorera. Okay. Ndaitomboshandisa mamorphine, saka mamorphine wakanditi chimirai nokuti tauda kuribvisa. Okay. Ndirini pamakapedzera kuenda nachiremba wacho kutaura izvi? Pane 2 months and pane 2 months manje.
saka ndikuona ndakatarisa pazamu renyu titi muri kuzora chii pane mushonga wamuri kuisa here pane mushonga wandiri kuisa mushonga yayo unoita mari ende unowanikwa kupi ndakupiwo nevamwe vatiri garimba kubatsira vaiti mushonga wechi vaiti ndongoti usarwadziwe so isu tofe painkiller but iwo kuchipatara ana chiremba havana here kuti kunyange zvako wakamirira kuenda kutheatre kuti ribviswe havana mwe mishonga yavakakudzai kuti inodiwa ipapo kuti musarwadzikane vanokunyorera mapirisi but apa ndasina kunyorerwa ndondefa uniswa ropa ubva wazondinyorera okay ndaitomboshandisa mamofini saka mamofini wakandichimirai nokuti tauda kuribvisa ndirini pamakapedzera kuenda nachiremba wacho kutaura pane 2 months pane 2 months manje makaditete makadi ndinonzi Robert Afumani ndiri mutapo nawo ndauya kuti ndizokurukura nemi ndizonzwa nezvedambudziko randanzwa kuti ndorami inaro kunonde kupi kuisangouya kati kangopiwa madirections kuglenora a handiti munogara nani panapa munogara nagogo saka nhasi vari kupi kogogo she mune matambudziko wakashayikira kupi kumarondera handitika dambudziko raminaro iri ndanzwa muchiti maenda kuna nachiremba uye mune dambudziko remari hanzi idambudziko rechi dambudziko rekenza riri pazamu rakatanga rini dambudziko iri rane 2 years handiti rakatanga sei rakatanga riri bundo raita unge mota mungayiwe kuti parakatanga mwedzi upi kana muchiti maane 2 years ndimunani handiti saka mati rakatanga riri bundu richiita unge mota so pazamu ipapo handiri chino ndichingoti imota asi ndizoona raramba richingokura ndipandakazoya kunokwara ndipandakazoenda kuparira nyatwa manje ndipandakanditirwa ma-x-ray ndipawakati ikenza pamainingirika paranga riri bundu maitorisinya richiti pane zvaibuda paibuda zvichena nechitsvuku mba mati ndo maitiranoita mota va ndozvandaifunga saka ndobva raramba rakangodaro richingokura kudaro ndopandakazoenda kuchipatara zvikanzi aiwa risi mota ikenza ndobva ndachekwa side neside vachitora masaidzi ekuti varotiita ipipi ikenza kuparira nyatwa ndobva nditi nditorwa ma-x-ray vanatorwa ma-x-ray ndobva ndanzi ndiitwe makemo ndakaitwa makemo 3 pakemo 3 nechi4 ndandafunga kuti ndichioparetwa ndobva ndashaya mari apa ndobva ndakundikana ndobva ndanzi ndiwedzerwe ropa ndobva ndashaya mari zvakare pamaita mamwe tautanga kusvika pamakaita pamwe ma-x-ray aibhadhira mari iyo ndiyanga iri mari aibhadhira mari vanga vari gogo vanga vatengesa move kumusha gogo okay kana pamaita futi kemo apa ndo vaibhadhara ndo vaibhadhara handiti hapana kana mumwe akakwanisa kubhadharirai aiwa papasina mati ndibva manzi mapedza vakabva vati vada kuita operation vakati mafanwa uchioparetwa rafanwa uchibviswa radzikira zvinopa kuti rinodzikirwa zvikanzofanwa kuwedzerwa ropa ini mari yacho handina neinjection redo rinoende $3 ndandisina mari yachona ko yemari yeropa vakakudza kuti paidiwa mari yeropa papa raita $58 paindi ichinzenga 116 ari 2 mapainzi kwaidiwa 2 mapainzi ko yekuenda mutheatre havana kutaura kuti imari iyo vanga vasati vataura kuti ndasingazokuti imari iyi yaizodiwa vana kugara kumba handiti pamakasangana dambudziko iri pane masangano here amakambofambira kana kutuma munhu kuti vanotaura nezvazvo amakanzwa anoita nezvechirwere chegomarara
masangano akaita seapi kune masangano vanotivo vanobatsira vanhu vanorwara nechirwere chekenza kana chegomarara kana kuti iko kuparira nyatwa hakuna here munhu amakasangana naye akambokutsanangurira ine zvechirwere chegomarara uye kana kuti ozoti unogona kunowana rubatsiro kwakati vamwe vaita kundifonera vachindiuya kuhurungwe apa ini mari yechibhazi ndandisina pandandaziswa munewspaper vaiti uyai kuhurungwe vaiti unobatsirwa kuchibhoi ndikati ina handina mari yebhazi endinda handikwanisi kufamba kuchibhoi okay ngatimbodzokerai kumashure mbichana masangana nedambudziko iri kumwe kwamakaenda kunotsvaga rubatsiro kusiri kuparira nyatwa ndekupi kuchipatara hakuna nekuti kavamwe kazhinji vanoti vakasangana nedambudziko rakaita sairoro vanoenda kune machechi ari kumazuva nemapostori nana madzibaba koita machechi ari kumazuva ano anonzi ma1on1 eminana hamuna kumboenda ikoko handina handasati ndaenda ikoko handiti manzwa imimi semudzimai kuti chirwere chauinacho ichi ndechekenza makanzwa sei zvakandibata nekuti handina chandokwanisa kuita kufamba handigoni kumuka kwacho ni ndofunga ndine 3 weeks asingagoni kana kumuka kana kusumuka saka zvinongorwadza kuti munhu mudzimai uchiwanika uchifuma wakarara everyday uchiitirwa zvese nevamwe zvekuti unozongoti mwari zvavo vanhu vaunogara navo vanenge vaine nyasha nokuti vanenge vachikubatsira ukara usina anokubatsira unoita sei because hauna chaunokwanisa kuita kana kuti unogeza haukwanisi saka zvino zvinobata pamunhu womudzimai kazhinji izvozvo unenge uchifunga kuti kana ukamukawo woenda unogeza wozvidira mvura woita sekudzo zvina handikwanisi rinorema zama racho roti kurwadza apa muri kuti kana kugeza mukwanisi saka munhu ari kukwanisa kukubatsirei kuti mugeze ndiani munin'ina wenyu muroora handiti ndabvunza mubvunzo nekuti ndoziva kuti kune mamwe masangano atinosangana navo isusu sevatapi venhau vachitaura kuti vanobatsira madzimai anorwara nechirwere chegomarara sedambudziko ramakatarisana naro izvi ndiri kuzvibvunza izvi kuitira kuti kana tichinge tasangana navo tizinge tichivabvunzawo kuti ko dambudziko rakaita sei riri munhu anobatsirwa sei handitika ngatiti taenda kune masangano aya rubatsiro rwamungadi imimi pari zvino nderwechii zvinezvi tingangoda kuti ribviswe apa muri kuti ribviswe ra1 okay kuna kuti rimwe riri right pamwe pakaparira pavakacheka pakabva pakuita flat pasina chinhu handizo kuti chii zvakafamba sei alright titinga mabva ngatidzokere kumashure mbichana tine dambudziko rezamu ratakatarisana naro izvinezvi rini rakanzi rine kenza kureva kuti makanga mine rimwe rakabviswa futi nechirwere chekenza ichocho vaitora masimbo maiveda kuona kuti hakuna here saka ndobva pavakasona ndobva razongotiwo flat rakadaro kune rimwe racho ikoko asi ndio rakanga rine bundu here ramakatanga kusangana naro harisiriro saka iro rine bundu ndio ratakatarisana naro pazuva ranhasi ivo vaiti saka pavakabvisa vaiti chii vana chirembo ndikura kune rimwe zamu rekutanga racho iroro vaiti yanga yoda kunanira saina unanira ndobva vati saka ngatiribvisei aiwa vakangosona havana kubvisa vangotora kasembo kadiki kaikai kuti kanyama vavasona zvangopera zvakadai okay zvangongitawo flat handiti ngatipo munofarira kudya chii vandofanira kudya sadza ndirandonyanya kudya sadza nechii ingoda sadza nenyama kutaura zvinati vaje vamwe vakanditi beef haiti okay saka ndautongodya white meat handiti ravati inenge iri chicken nefish handiti asi
ivo muri kuchipatara sezvo mutaura kuti vamwe vanoti bifaiti hamuna here kuwana dzidziso ine chekuita kana munhu achinge asangana nedambudziko rechirwere chegomarara? Handina. Hamuna kana? Handina kana. Kwakurungopinda nekubuda kupinda nekubuda. Saka zvese zvamunotongozviitira nepamwe nehama dzenyu ruzivo rwamunenge manzwa kana kubva kune vanhuwo kana zvavanongofunga kuti izvi ndo zvinobatsira? Ndizvo. Ngatiti tombobva kuchipatara. Pakati pane vakaona nyaya yenyu mupepanhau rekwaedza vachiti vanogona kukubatsirai uyai kuurungwe. Muchinge maona mukana iwoyo zvino here zvamunoda kuedzawo semunhu wenyama uye semunhu akatarisana nedambudziko? Ndegona kufamba ndegona kuzviedza but handikwanisi kufamba mani. Sekutaura semunhu ari kutaura kuti ada kundibatsira handikoni kufamba. Handiti. Alright. Saka takatarisa kuchipatara imari iri kudiwa pari zvinezvi. Tisati tataura imwe yavasina kutaura yekuenda kutheatre. Kuchipatara kwaidiwa 300. Handiti. Kozi yemubhedha ndandine chikwereti zvakare 400 kuchimidzi 700 pamwe chete. Saka mune ndakatombogarawo ndakapinda ndikabuda ndikapinda ndikabuda. Uyezve pane mukana wekuti munogona kunopinda zvakare. Handiti. Saka chikwereti chiriko chiri outstanding kuparira nyatwa $400. Kuzoti $300. Tozotadza zvakare mari yetransport yekubva kunoku nekuenda kuchipatara. Handiti. Alright. Izvi ndiri kubvunza kuitira kuti kana paine vanenge vachida kubatsira vazoziva kuti mari inenge ichidiwa imari uye dai zvanga zvakanaka tanzwa zvakare kuti kuchipatara vana chiremba vakati kuti zamiroro ribviswe rinenge riri mari inenge ichidiwa papa basati pataura. Ndine chimbo chekuti vanogona kuzotaura. Ngatiti pane vada kubatsira mazuva ano kune namba dzeecocash munodziziva here nemusoro? Taurai namba dzacho tinzwe. 0779 569 689. Ndidi. Zita rinobuda panamba ipapo rinobuda namba yekuti chini? Mabho Chigariro. Handiti. Ngatiti pane vada kufonawo vachida kutaura nemi nezvechirwere chegomarara ichi vachida kubatsira uye zvakare vachida kuuya kuno makasununguka here? Hongu ndakasununguka. Handiti. Mashoko yenyu kupedzisira tete nemararamiro amuri kuita. Shuviro yenyu ndeyekuti chii? Shuviro yangu ndekudai ndapona ndakwanisa kufamba ndakwanisa kuita zvinoita vanhu. Ndinokumbura kubatsira. Tinotenda ndinoimba kuti vari kuona chirongwa vachakubatai uye zvakare Mwari vachapindira mukubatsirikana. Saka ndiri kuona ndakatarisa pazamu renyu tete muri kuzora chii? Pane mushonga wamuri kuisa here? Pane mushonga wandiri kuisa. Mushonga yayo unoita mari ende unowanikwa kupi? Ndakupiwa nevamwe vatiri garimba kubatsira. Vaiti mushonga wechii? Vaiti ndongoti usarwadziwe. So sort of a painkiller. But iwo kuchipatara ana chiremba havana here kuti kunyange zvakawakamirira kuenda kutheatre kuti ribviswe havana mwe mishonga yavakakudzai kuti inodiwa ipapo kuti musarwadzikana? Wandinyaradza ndiye wandichengeta pakushaiwa kwako. Wandinyaradza ndiye Yesu. Wandinyaradza
ramba nemvura dzeshoma